Changame. I'm sorry I'm sorry that. Right. Ndakauyawo pano kusina mwezi yapfuura ndinewo nyaya yekuti kumaboda wakauya kubasa kwedu wakasiyawo zvinhu zvawakasiya zvisinganzwisisiki pakati peshopu. Saka ndo nyaya ndakauya nayo tichinge takatokumbira zvinhu zvacho zvikauya unotorwa nemapurisa amamo unokwanisa kudini kuzvichengeta. Unaweza wakasiya pamari. Ni ndava pakufisa pemwe mushonga chete. Samwe ndakanzi wakaisa mushonga. Wakasiya pamari. Pamari sincho wakasiya pamari. Au sini mushonga. Wakasiya. Shingo chitsagina kuzeni. Chitsagina zaire tugazi. Wakasiya mushonga. Zaire ile mabai. Uyaida unaweza kukuta Mariam. Aiwa, tazingwa tadi. Wakati asaki mushopo atosho. Nezai. Mushopo. Zaira ile wewe. Hapana zarembo leo be. Anga nimshizira ile anga nimkashe. Ndelo yangu kuti Mariam ndio ndio mshonga mzuri. Pamusoro Changame. Maitikira akaita zvinhu zvikaita kutedzana kwazvo. Ndezvokuti ndakafonerwa kunzi Bore auya kuti auye kuzotora mari yake refund. Anditika pandapindura pafoni ndikati munayo here mari kubasa. Anditika pambotengwa zvinhu here munayo? Zvikanzi tinayo. Ndikati mupei mari yake. Anditika achibvanzi mari yake ndi. Anditika apedza ndopakadzoka bva ati right inini vandafonerwa futi after about 5 minutes zvikanzi mari yake tamupa, asi ari kuti inini ndafamba kuya kuno ndruda $5 yetransport yekuti ndidini kufamba kwandaita ndashandisa transport ndichiteera mari yangu. Mari yake anga atopiwa. Anditika chisaki chasati chasiwa mari yake atopiwa. Right. Wazanzi ndikati $5 izvi hakunapo. Panodiwa mari yetransport ere kuti munhu adini afamba zvinhu zvautenga hazvina kuzoenderana bane zvinhu zvawadini nezvinhu zvawanga uri kuda. Ndikati ganzaiwa inini mari yangu ndiri kuida. Ndikati unozouya uchidini unozouya uchitora, asi inini handizivi zvichidini zvichidaro but tinotomboenda tichichinjisa zvinhu hatimboti batakakwidza bhazi changu zoka tichakwira futi bhazi. Right. Foni vayakatwa vayafonwa futi zvikanzi right wakomana wazoenda wanga uri kubvunza mari yavo yetransport, asi kuenda kwawaita wasiya zai pakati peshopu amene kuti ndere chiringi rakakura kunge retoki kana kuti rezizi amene wasiya nechitsaki chemago chinonzi chitsanga chemago, wasiya nechitsaki cheshiri chinechera mukati pakati peshopu. Saka chakatanga kupiwa mari vabvunza mari yetransport. Pakazi mari yetransport patakati mari yetransport patakapikisana nayo ndo pakuzodini ndo pakuzobudisa unhu zvinhu zvake anga agara atoya nazvo zvitori mubhegi. Zvinhu takazodaidza mapurisa mambo vachibva vauya nevakuru vavo. Saka ava ndo vakakwanisa kutora zvinhu zvacho. Isu hatina kukwanisa kuzvibata zvokuti tigone kuziva kuti tazviita sei. Ndo wakauya na pamusoro edare ndakafonerwa nemupurisa kuti pane mwana aita dambudziko rakadai ndikati aiwa zvakanaka
ndinenge ndiripo tasimudza bhaiki tikaenda munyanga. Tasvika munyanga zvinhu takazozviona zvaiswa parutivi peshopu. Mukomana akati ndinoremerwa nazvo kuti ndigare nazvo. Ndakatsanangura zvakanaka ndikati pana hapana tsanangudzo dzatinogona kuita. Senyaya uri kutaura kuti ngaende kuvakuru tienzaniswe. Zvinhu ndaakuchitakura midziyo iyi ndiende nayo kumba kwangu. Ndaenda nayo kumba kwangu midziyo iyo ndichauya nayo mudare. Ndauya mudare tochizotangira ipapo kuti zvinhu izvi zvaidini kana kuti zvakauya kuzosiyiwa zvichifamba sei. Saka ndinokumbirawo kubvunza kuti zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo mukadzi wemunhu kana murume wacho aripo kana dare manditendera kuti ndibvunze kuti tazviisa pachena mukadzi wako here kana kuti kwete ndozvibvisa ndinazvo nanhasi. Ndofunga mwedzi zvasvitsa ndiri kugara nemukadzi asiri wangu kumba kwangu. Ndatenda dai ndiye mukadzi wandinaye kumba kwangu asi mukadzi uyu handi wangu. Oreka ndezvakukazi Ndizvo. ngatsananguriro Nditaki iri zaire tokiri. Harina charoshanda kana mutoshongaro. Ichi tsaki cheshiri ichi chimusango zvacho kusanganisa neichi. Saka chandinofarira ndechekuti chero vavanyika zvawatadzi takabviswa nekuza mabandira avati chakasvika zvinopanze zvabviswa ndizvo avakatorera kunze. Ndinozve varipo futi pakuti waburise chokwadi kuti mushonga here kana kuti usi mushonga kana mushonga vatati mushonga wakati tatenda inewe iwe ndiwe murizi wezvinhu kazi ndizvo titsanangurire kuti chine zvinangwa chipi wakoisira here wakoda kuita sei. izvi ndaakwavisana yawo ichidzira kuti vandipe mari yangu because angachira mune mari yangu. Mari iyo ndikabudza kuti izosvika kuti ngatiti chisani yetransport. Chekutanga ndakaendesa pambu vandati ndinoisirwa pambu yangu wemu asi chandinoda ndechekuti inini handidi kuzoisirwa wemiro nomwe munhu. Iri ndatenga kwauri unofanira kubva wandiisira ndobva pambu yangu yakudini yakushanda. Kana zvaramba ndoita zvinhu mazvinzwa ndobva handiti ndinozvigona ndikati wemu imari zvikati spend $5 ndikati ende inini chandida kudza handibhadhari lebhava chandoda kutenga chinhu chinodini kana uchizvigona unozvigona ukanzi komana nokudini vanokuisira ndobva aisa mazvinzwa ndobva watesa ndairamba pekutanga vana kutesa mazvinzwa wakafita wanditi kwadoka masola hachakwanisi kudini kusimudza enda nepambu unodini basi ndobva ndaenda ndobva ndasvika vandaikonekta pambu pamasora haina kuti yaitinga ichibudisa abnormal sound ndobva ndavamufonera iye ndikati iwe pambu iyeya vakati ndinoisiwa nawakomana iri kutinira abnormal sound zvikanzenda pairi vandaenda pairi vandamuisa vafoni ndikati uri kuinzwa here zvanzi ashuwa aisiraiti ndikati saka ndodini zvikanzi dzoka kune chii vakomana vadini vakugadzirisire ndobva ndadzoka naye ndobva ndasvika vakomana ndosvika pambu ndobva waitesta bva wamboshuva kufunda zvisina kudini zvisina kunaka bva wambochinja futi imwe bva waisa rimwe wemu vayatanga kubudisa nomausaundi asi isikabudise mvura ndobva ndati saka tochidini zvikanzi ndikati saka ndidini zvikanzi chisiya pambu
waisiya then right tokufonera uya odini otora pampu right padaisiya zveshuwa vandibadheti hamusi wakati unochidini inenge right andasiya pampu ndobva ndazofona gari kati pampu yangu yasei zvikanzi pampu ndiri kuyako ndikuyako ndichasvika kana handizotori pax iyaruye gari kati azofona ndimazodini masvika here handinozosvika ndadzoka nditori kuharara pakaita mazuva vakati vazosvika pakuti iwewe enda kushopu igadzirwe uripo vandanoti ndoda kutaura chokwadi ini kwandinobva pane mufambo kuti ndifambe ndichienda kunotora pampu ndichienda kunoti ndichidzoka zvinondikosta ini chandoda ndechekuti mugadzire mega pampu andakasiya ikoko here mari ndakabhadhara gadzirai kana yaita vanhu pamachiti tichienda kutora chi pampu zviro ndiri kufamba kave kawani pane kuti ndirambe ndichiti ndinoenda ndichinzi pampu ndosvika ndotedza ndodzoka ndonzirachakati zvinondidyira mari imi ndakusirai basa imi michingoti yaita ndichiuya utore kana kuti yaramba uya utore ndinoziva ndiri kushandisa transport kangani kawani zvanzi enda handazoenda futi ndasvika hapana chakabuda hana kugadzira pandasvika mukati komuredi zvaramba zvekudini ndochokwadi pambu yadini zvaramba saka ndokuda kuti hatina dhiri ratadini rataita saka inini ndidzosere mari yangu haina kushanda ndizvo munhu wangu haomba ndabhadha ndisingetiri zvikanzi orit unotora mari yako Saturday yasvika foni hakuna mari yakabuda ndakaenda more than 4 times vandasvika ndikanoziva kuti transport yandikushandisa pamari yandakaindisandisa kukurekesa yekungotuite basa aguma fika chandarifoni guma yakudaiwa kumacheki agoziva nambadamu guma ndakushandisa foni yemumwe wangu ndikati ngati foni tidini sondichichuti umwe wangu akasvika pakuendawo futi hakuna chakabuda pa wekumacheki vazofundisa unye muranzi mari ingoshandwa kushopu yakabhadakwa iye vazoti hapana chakabuda iye vakanzi ndoda kuisira pailokeshi hapana chakabuda ndopandakazosvika zuva ratakazoenda futi nomumwe wangu musi wandakasiya zviviri ndakasvika nomumwe wangu kati iyo ndikuda mari yamunhasi vati iyo vasikana ichi mari ichi ndikakoetransport because anga ndiri transport ndichakupa ndikufamba kana akuda kuti ndofamba kawanda kuti handidi kunye papa ndoda kutora chokwata mbepedara kuti ndakanyatsa kuweka actual madezi akati kunyepa asi nyaya iyoyo mwedzi mutarisiro wandakaita mwedzi wakakwana nemamwe mazuva mari imba akabva andipa inzwaindida kutsanangura pamari yacho akandipa mari yakashota ndochokwadi akatipa $25 isitaurira kuti ndinoda transfer kuenda kudzoka $5 yataura ndavana mutite mari yabonziwa mari kufamba ndivi kana ndizo pamusoro edare ndingakunyeperei kuti ndakavheta chandakagona kurongedza mushonga yakanga yakasiyiwa pandaenda nayo kumba handina kuvheta kuti kwaiwa kushishidzirana here kana kuti zvanga zviri zvechokwadi zvida kuitika papi kana nanhasi inini wacho handigoni kuvheta munotsvaga umwe chiremba achivheta nyaya ipi inini kwandiri ndinoti ndagara nemukadzi asiri wangu ba saka imi makagara nezvinhu izvi vachitora zvinhu zviri kwamarinda vachigara nazvo imimi isina zvizveta makazvitora sekuti muri chiremba kana kuti hamugoni kuzvivheta ini muri chirombe saka imimi maizvamazitora muna marinda makabhadhara matora zvimushopu handisati ndabhadharwa chandakangobuditsa muromo ndewekuti zvimainyinyi tiri kuda zvimaikuru hongu hayati kubhadhara kwaona marinda haina hatinyanyi wakatorana wenzivanoega kuti uyani kudii kusimudza wachataurana wari wega kuti wachabhadharana sei kana pane zvida kuitwa kuti marinda ajekerwawo nezvinhu izvi kuti zvinhu izvi kunyepa shuwa kuri kutaurwa neuyu kuti hapana zviripoba kana kuti zvakuna marinda pamusoro
kutodaidza mapurisa amambo kutounza nyaya kudai kuda kuti zvinhu zvitijekero tizive kuti zvakamira sei. Nekuti pandaimbobvunzawo ndichisanangurirwa zvainzi chitsaki chemagi kana chaiswa ndevamwewo, asi tichazodai hedu pamwe zvine proof, hanzi ndechekutamisa. Zvimwe zvacho izvi hameno zvaitaurwa nzanzi mheni kuti ididini zvokuti inini handisisiri safe ba, kuti ndizive ndichiri safe here kuti pakufamba apa ndizive kuti kuswera mangwanani nditorikowe. Nekuti chekutamisa ichi hachina kutoita mazuva apa tatoziona landlord pashopu pacho inini story yangu ndakuda kuisenzesa, takatotsvaga pamwe kwakasiwa izvi hatisisiriko. Handitika pakwaita pese patinoda kuuya kudare kuno kutauya kanenge kechi 5 zvinezvi panongoita chipingidzo. Nhasi ndakabva kuHarare ndiri kuti ndine program yekuti ndichada kuzobudirira kuno. Ndasvika kwachena mbuya mota yakabva yafa, vatada kumbogadzirisa vaya aitonge yakuda kumuka kusvika yafa. Kusvika nhasi ndazokwira bhazi kubva kwachena mbuya bva ndauya tiri murodhi tapinda munyanga kuma 10 bhasikoro ratava naro motorbike yanga rifamba tiri kupombera mweya. Pese panongoita chipingidzo, pamwe pacho anogona kutoti tauya tese seumwe musi takatoya tese changamiro ndowanga usipo, inini ndikauya iye hauya. Saka kuti ndizive kuti handizivi manje ndinoda kuti ndione kodzi ndichiriwo safe. inoenda kumasabri makuwa. Saka munhu akabva asvika ipapo hamene takaisa nguva aibva asvika aibva atora zairo aibva aisa pamarani nenzira aibva atora ivhu rekumakuwa aibva aisa aibva atora dota aibva aisa. Vakazodaidzwa wana chiremba vakazouya ana adarika paatora ichi vazoita wana chiremba kuti uye mutoerwa. Ana chiremba wacho vakauya akaraswa pana neko kuraswa anobata zairi yeye kuda kulibata akakandwa pana neko chiremba wacho akakandwa kuraswa zikataka kutaita sei vakazouya vamwe vachibva vazobatsirana vataka kuti vanhu vese tarambira misauye padire nezairi racho zvakaitika ipapo zvakaita masoro tandikuona nenyaya yezairo reso zvinofanira kuva pane zvimwe zvezikuita hazvifaniri kuti zviitike so mupamba pemunhu. Hamene kutaura kwangu mudai kana kuti titi uya anga ari kusisira acho aifanira kunge akaripota nyaya yake kudaro aona kuti mari ida akuramba nemari yangu aifanira kunge akaenda kudaro kusungisa mari Komsore ndichida kujekesa vangu pane chisananguro kwamboitwa kumashure. Pambu yatiri kuramwirwa iyi pambu yainotengwa kushopu kwedu. Number 1 kushopu kwedu akauya zvikanzi ndiri kudawo chinhu chinonzi wemu chepapambu. Vatamupa wemu itsva nyowani isati ramboshanda. Handitika zvekuzonzi mazotadza kugadzira atinombobhadharana kugadzirana. Dai wakuchinzi kugadzira kwakwakutoda kutobatsirawo kwenda nda kutoita kuti chisiya ini ndizokusungiririre pandichauya ikoko because inini pane timu yedu yacho inini ndindatishande ine mapambu iyayo zvakadini zvakati nyanyei. Saka ndine mazwisisire andinoita ndozoti umwe munhu anogona kurasika pakati kana iye anotoinstola mapambu but yakutorangwirwa ichitonzi makatadza kugadzira pambu yedu asi iye takamupa pati inyowani tikapedza tikazoka tikamupa futi imwe itsva futi. Ndakamti inini ndikuda wemu ndivharaiswa pachi ini chandoda kuteedzera pamwe ndosaka ndaenda nepamwe dai ndaida kuita ndega ngenda ndakatenga wemu vanenaroi mbako ende inope wemu ndakanipa andobva ndabvisa wemu maoko mangu ndakangoti oi mari isai wemu aparishani iye ndakamufona ndikati inini handisida kuzviisira ba kugona kana kuti handigoni ini ndinoda munhu anondipa chinhu pachateswa pachadini kuita kuti ndisazotenge zvisiri izvo ba. Alright, kana tisina kuirana kuti ndaifanira kuisa ndega yaivhurwa ipambu ndaona ndakawire naye ende yakavhurwa how many times. Imi pamaiti muri kuya mai yako itei musina kubhadhara basa musina kuirana basa neni maida kuyako izoite papambu ichi
Andira tinovira kuti mugadzire kana muda. Maida kuya kuitika. Taida kuita after Shopkeeper angasibira akaitengesa wewe. Enda kutenga wewe mchete patakuda. Angasikwe. Ndinotengesa negereka kuna shopkeeper. yeah, shopkeeper anenge ari kwa shopkeeper muna anotengesa. Atopera. Atingatengesa. Imafanya dairana. Shopkeeper ndiye anotengesa. Saka mimi makai ndisina kuteta naro mimi. Ndakawira naye ndikati indu damu nanondisira wemu papambu yangu right varabuda mvura. Alright, wewe wanga uri right. Asi wakazokanganisa futi. Nenya kuti ngekuti wewe wakatadza kutedza mutemo. Andetika. Kana munhu aine chikwiritu chako iwe matara ariko, saka ine matara. Izvi uroyi. Tikataka kutarisa. Uroyi. Andeti. Saka hatishandi nevanhu vanoshandisa zvinhu zvakafanira zvakadesera. Kuendesa kwakata kwamarinda zvinhu izvi. Wakatoshera matare futi. Iwe. Waisafanira wanga wakamusika pakadaro kuti wakaita kumhangarira marinda aisungwa achiya mudare. Uchibvunziswa kuti sei uri kunyima munhu chikwiritu chako. Zvine neumbavha izvi. Saka uzvitarise. Pane chitsotsi apa. Pane zvinoda kuitika. Zvinhu zvakatoshanda kuti tinenge haasi majecha tinenge tuzviyo amena tsaona dzanga kufuna ndizvo Injera. Saka njera unoziva zvainoshanda njera iwe unozviziva. Zai unoziva zvazvinoshanda. Chitsaki icho unoziva zvazvinoshanda. Icho ndechemabhura. Unoziva zvazvinoshanda. Saka pachivanhu chedu manje kana taakutaura tinotaura kuti wanga uda kuedza kushereketera umwe wake kuti basa rake nezvaari kuita zvishaye pundutso zvitadze kufamba pamusana wezvinhu zvako. Toda kukutaurira kuti unyatsokuona shuwa zvandakaita uyo akabva asangana netsaona obva anziwe chisiya shopu yawairenda akutotambira uchauzoti vati murume auya nezvinhu izvi zvaedza kutiita semunhu ndozvakonzeresa akuti akaendapo 2 days 3 days unga kusinaisa zvatisina kufunga zviri kukonzereswa nei nezvinhu zvako zvavaenda nazvo mazvo zvinhu izvi zvavaenda nazvo zvakukonzeresa kudaro handizvo kuti wakutoita against muridzi ari kuda kukupa mari instead yekuti ungadai vakauya mudaro wobva wataura varume mari ndaritadza kundibhadhara ane mari yangu mari yakamira yakadari tomutumira samani mari ndawodzoka mudaro wotongwa nedaro mari yako yochibereka kubva ine interest nekuti apa wakutomocha ndiwe wakuchizobhadhara zvinhu zvakaoma pazvinhu zvauti ndaingoita ndichiti kutamba hangu kutamba unoshuva kuti ungaende pashopu yemunhu kusvika uchiisa zai nenjera nechitsango chemabho kunonzi kutamba kunonzi kutamba here kuparadzaka kwawaitawo kutoputsa zvinhu zviri kunze kwemutemo hauna mutemo iwoyo iwo waona kuti zvarwadza uya uripote nyaya yako kotuma chikonzo woenda kosungwa munhu akutadzira wotongwa nedare kwete kuti iwewe unoziva mutemo ndoda kuzviita saka zvawakaita izvi kati kwamarinda kubva kwaita rufu ndiwe wauraya utori muroyi
izvozvi zvatiri kutaura ndeizvi zvinonzi watouraya. Saka huma totadza kufunga here kuti handinambotaura wanga uri munhu here pandati munhu chaiya nepfungwa 5 anofanirwa kufunga, asi munhu ane 2.5 hadzifungi. Saka mumusoro mako mune dzakazara, haufaniri kudaro bari. Wakaberekwa naamai nababa vane pfungwa dzakazara, dzako dzobva dzazarawo dzakakwana. Handifaniri kutora izvi ndaizvi ndekuti ndikadaro mangwanaka ndinosungwa nemhosva ndini. Hauna kunyangadza, asi mhosva inokusungwa kuti hazvibvumirwi zvawaita izvi. Ndo pane mhosva yakacheka kwese wanga uri right, asi zvawaita izvi hazvidii kuti hazvibvumirwi, kuti une mhosva yezvinhu zvawaita izvi. Hauna mhosva, mhosva yako ndeizvi, hazvibvumirwi. Ndokuti dai ndirini ndichikutaura ukatamba nomwe wako ubva kuti uchazviona here ari pane chido pako anokanda dombo uya achibva akuwara. Muromo wako ndo unokuendesa mjeri nekuti wabvisa kudhara uchazviona. Saka ndazviona kazvinhu zvakataura. Unoramba kuti aiwa ndinotenda itei ingaiwa hanti wakataura kuti uchazviona iwe. Ndatozviona katarisa munhu aomo uyu ndiye atoita spiriti akanda uyu. Iwe wako muromo uri kuburitsa mhepo. Taura muchiona, taura uchifunga kuti ndikataura bii munhu anotsamwa here, anofara here. Wega ukaona uchizviona kuti zvinogumbura, ukatanga wazvifunga wega kuti ndikataura zvakati zvinogumbura kumunhu, ibva wazvisiya. Saka apa pauda kugadzirisa, hatisi kuda kuti usimudze muoko iwe uri wanyangadza. Uda kutonga chiya iwe uri wanyangadza. Uda kusimudza muoko wako wekuti wekuramba uda kupigisa kuti handina kutadza. Aiwa usati kwete nhandisi wakaendesa izvi ndiani? Saka uri kuti kwete nhandisi kubasa uri wakatakura. Usi wakatakura ri. Zvinhu zvadike zvakapera semainotaura kuti ndii ndoda kutaura pamberi pachii wabvunga kuti zvinhu ndezvako here daota si zvangu wabvuma kuti zvinhu ndezvako. Saka manyara kutaura kuti uda kuita kupikisana nezvinhu zvako izvi kana kuti hazvi zvako izvo zviri zvako. Ndinoda kwakaita zvinhu izvona zvine chirevo. Webva wanyepera dare futi kuti hai zvazvane basa rasei ipapo ndopandaichita kupanda ndizvo wauya wakati ndinoda kuti zvinhu zvitijekere kuti zvinhu zvakaiswa kuzira tichazi upenyu wangu ndojekerwa nani iwe ndojekesera zvinhu zvacho because hapana munhu anojekesera zvinhu iwewe zvese amina taurira iwe ndione zvinhu zvako ndinoziva kuti zvakajeka here kana kuti kwete hawazi kuti zvakajeka here hawazi kuti zvakajeka here iwe ndinoziva kuti zvakajeka kazvakajeka iwe zvinhu zvako izvi ndizvo unoona kuti zvakajeka here kana kuti kwete. Mambo hasi kuti tichiramba tichitaura nenyaya iyi zvawakaisa weti asi mari dzako wakapuka. Zvinhu zvako izvi zvine chirevo kana tichizvitarisa inogarisa pamba pangu zvakadai so uyo akuda kuchena yada kuchena kwa zvinhu zvako arusha kana ndisodare tiri kutohloka. inini ndakazvimirira ndakasununguka kuti kana paine vanopinda matare waenzesa nawezi kana waona zvakaipa iwewe wacho iwewe kamusoro changambe ndingangopedza nyaya iwewe ndione zvinhu wauya wati handichazivi kuda kudini because ndakusangana nematambudziko ndizvo ndosakuinewo matare vanobata matare ndizoka wochitaura kuti nhau idzi dzakamira dzakadai so ndokuna iri mhosva kwandiri yekuti wakaisa mheni pamba pamunhu dare remunomuka ndati harisi kutonga kukuparadza tiri kutonga zvinhu zvinoendera zvauri kunyatsokuona kuti shuwa ndiri kupinda mudare raMajor Street wobva wapika kanokwana katatu wakatarisa kumabvazuwa
zvandichataura ichokwadi. Munhu ari kundipomera mhosva kana kuti chakaipa ndiro chandiri kutaura hemeni katatu isimudza ruoko rwako. Handitika saka iwe wakapika izvi uyo wobva asangana netsaona ari kuti mandairoja mushopu ndabva ndabviswa pasekofu zvinhu zvipi. Iwe tingati iwe waisa shopu pano pamashopu avo mangwana chaichaonesa zvakadarika wobva wataurwa muridzi wesitoro ndimukotsanjera wabhaya kuti iwe zvandakataurira newe sumuka. Iwe paine zvinhu zvaitwa unofunga chii? Iwewe wacho unofunga chii? Uyu marinda auya nezvinhu achibvako pamangwana chaicha uchibva wanzi simuka mairoja tutai zvibva zvakandwa kunze. Unofunga chii marinda ari apo? Aiwa kanoti ndati unofunga chii? Ipapo ndinozviziva kuti hapana kucheka. Pamusoro chamazviro ndipokasechangamizi. Nharo Ava vari kuti inini ndichabhadhara naMarita pazvinhu zvako izvi. Zvichaitwa sei? Ava ndakavajekesera musiwo wakauya akafona vari kupolisi vakatiti kuda akaenda kupolisi varipota polisi ndaitifonera zvikanzi kuda kuti une munhu waanetsana naye soso ndikati ndichokwadi zvikanzi ndiri kukukumbirawo kuti uye ubvise zvinhu izvozvo mari yako yakuiswa. Mazvinzwa ndikati ndazvinzwa inini ndinokwanisa kuya kodini kozvitora. Mazvinzwa vataurirana naye uyu akandikati usiku hauna kunaka kuti ndifambe usiku nyika haina kunaka hauzi zvinoiti ndiri kufuma kuya mirai ndikati ndiri kufuma kuya makuseni zvikanzi haya munhu akanditi ndiwe ndikutore nemota ndikati aiwa kanzi haukwanisi kuwana mudhudhero unokutakura ndibhadhare inini ubvise zvinhu yaitotinetsa muno zvinhu zvako zviripo pachena zvese zvekuenda kupolisi zvese kupi zvese zvimakapedzana nazvo izvi zvini zveti kuda izvi zvakati izvi haufaniri kana uchiziva kuti zvazvichirwa zvakati wotara kuti zvakati ini ndakubvunza kuti uyu ngauona uyu ndakaenda kubata zvinhu uyu ari papo ndiana kubhadhara une uyu ipanobvunza kuti kweiyo uyu ana kubhadhara une uyu uchaita sei? Yofanira kutekesa kuti inini handiko pakubhadhara uyu nekuti ndakamuudza kuti uyandibvisa regai ndinzwe pane pandinombotsanangura pane pandinotsanangura handiko pakutonga apa ndoda kuti tione muono muire kana vanhu vataura nombomira ndiri kukutaura unofaungana titonyaraaona kuti une zvinhu zvako zviri papa izvi uya chabhadhara apa iwe uchabhadhara nao tapedza nyaya pamusoro idari chokwadi chakanaka chinenge chakanaka asi chinozonyadzisa ukaonekwa usina kupfeka apa nevanhu vazhinji. Zvinhu izvi ndinovimba kuti mwedzi wapinda ndinako ndichiuya nazvo kudare. First Samuel wachinzwa wekudare hawana kugona kuya kudare. Kechipiri wakazotobatwa wabva pamba. Kechitatu paifanira kuyiwa kudare wakati wari kuHarare. Dai pasina mhinga idzo dzawanga waisa apa pazvinhu pamusha apa waizotizirei nyaya yawo dai yanga yakajeka. Mukadzi wemunhu wandakagara naye kumba kwangu haangomutoriba achienda naye nekuti ndakaramba kumunyenga, anofanira kunyengwa nemuridzi wake. Baba vakanditi kuya makuseni haya pai wabvunza kuti handitakuya aenda iyo ndobva warekera patakonyeka vaendi polisi indi pakati mota yangu yapera fiyo pandasvika pakudriva bhaiki futi ndikabhadhara bhaiki roka kutoka iye ndi anditi uyani bhaiki ndikubhadharire mazvinzwa kuya kwadaita kudare zviri kunzi hanzi zoni wakaonekwa wasiri pamba ndaifonerana nawe nepurisa wachipi
vakanditi kuda akatanga ndifona manhero ati kuda uri kuziva kuti mangwana ndodara ndikati ehe ndiri kudini ndiri kuriziwa ndiri kudini ndiri kugarisa ndoya chii makuseni ndobva wandifonera futi makuseni sendi zvikanzi uri kuziva ndikati ehe handiti inhasi here zvikanzi ehe zvikanzi yo uripi ndikati zvandiri kuita ndiri pano ndabira pamukoma wangu ndoda kuti ndimbotsvage mari yekuti ndiwane transport ndidini ndiuye zvikanzi zvakanaka mazvinzwa gare vafonda zvikanzi uripi ndikati ndopandabira asi ndakutodzoka chii vandasvika pamba ndopandakasakana saka kutiza kwaaa usamhanya maningi wataura nyaya kuti atoona kuti utori nemhosva apa zvinhu zvako zvawaisa utori nemhosva nezvinhu ini chandakuda saka ndakubvunza marinda wapedzerana here nemunhu akatakura mukadzi wemunhu makawirirana here ini ndochitaura nakudawo kuti kudayo wakatora mukadzi wako ukaenda kopa Marinda kuti Marinda nyenga mukadzi wako Marinda aibva aramba kuti ina handisi kuda mukadzi wako saka wewe une mhosva unotipa mombe mudare muno kuti uzive kuti kana waramba nezvinhu zvako uchazvitakura zvese zvakada udadare remusoro woenda kutokutungamidza wakabata zvinhu zvako izvi utaura judgment yandapuhwa namambo ndeiyi asi zvinhu zvangu zvanandaenda nazvo paMarinda ndeiyi zvofunga kuti zvinoreva chii wotsanangura tunzana wotsanangura pamberi pedare kuti aiva njera inoreva zvakati icho chinoreva zvakati zairi pamwe kuda kupanzisa Marinda hameno maitiro aunenge waita nezvinhu zvako zvinoreva zvinhu zvakawanda zvirape kana wewe wapo kana chitsvaga chiremba anokununura pakati pezvinhu zvako wakazvitakura uyu ati ndakupa mukadzi wako womutora oti wakuma ndakutsvaga chiremba andirapa turikungana ipapo ndapamba pandaidawo ada kujekerwa ndikuyu ndizvoka ini ndikatsvaga chiremba wangu zvinogona kuti ndamutenga ndizvoka zvinhu zviripo pachena ndizvoka ngapatsvagwe chiremba iye ndiada kuti ubva zvanzi ndechakatizvo mhosva iyo ndibata Bona shamba sisi yedu takura andetika takaona zvakawanda izvi tikateka zitarisezvo iwe ukatinyepera dare kuti hazvina basaba nesu dare hatipindirani kwa unenge wadhuvandira ine ndikufika pamberi pamwari kutokwari pamberi pamwari nevadzimu zvese kana zviripo ngavachienda kumatare kana kuti ngaidedza andinoda kuchenderwa kana zvanzi mheni kana kuti chakati ichi zvobva zvandisunga inini mhosva yondibata zvayo handiti zvinhu zviripo ndoite zvangu ndapa chibato munhu anobata anotora chokwadi bvanzi ndezvakati zvakati vandanzi ndakaendesa mheni kuda kwemunhu kana nechiparadzi chabata yanzi chake chinoparadza kuti dini zvanzi ndizvo handitika tobatwa nemhosva yangu ozi chiri kudiwa ndechekuti samune vakati wakaisa mushonga ndo zvandikuda kupindurana nazvo chete I'm sorry. Tisati tapikisana kuti mushonga. Pamakafonerwa nemapurisa, foni yangu inorekodha ndo yandaishandisa. Ndinawo marekodhi mufoni. Pamakafonerwa nemapurisa, mukanzi mari yako wasenderwa. Makati imimi munokwanisa kuzvikwenda kunozvibvisa mega. Handitika. Kana mazvibvisa mega, muchaenda munotsvaga zumbani. Hamuna kuzvitaura. Mukati muchanotsvaga muti wemupangara. Moisa mumupangara. Dai zvisina basa mungadai musinaoni paprocess iyo. Hamuna kuzvitaura. pachena izvi ndizvoka zvekuti takataura kuti ungaunozvenganya kana kuti kunyepa kana kuti unogadzisa side rako zvinhu zviri apa izvi ndizvo hazvisi kuverekedze kwenyika ngazvivhenekwe ndibasa mushafana ndinazvikuru aiwa tataura kuti utuzi mhosva yako ndiri kubhadhira muno mudare kuna mambo izvi handisati ndambozviona
sinzi ndatonga matare munhu zvinhu zvakadaro ndauya nezaire muhwani ndauya nezaire toki rinoreva chiri nezviyo nechitsaki chemabwe handisati kutotanga uzviono kana newe ukazviona zichibuda zvinonzi chii aiwa hapana kupindura kwakoba iyo tati iwe hauchagoni kupindura unoramba uchipikisa zvinoita sitaka kutaura kuti iwewe mira unobva wanzi stop watomira hakuna kwaunoenda kana tati iwe mira wotomira hakuna kwauchaenda apa utori nenyaya kupindura kwako ndekupi kwauda kuita hapana kupindura mhosva yako iri pachii iyi kana kuti utaure dare kuti hazvina basa izvi dare rekwari ringabvume zvinhu zvakadaro kunzi harina basa chinonzi kutomba hakusi kumbunyikirwa wambunyikidzwa pazvinhu zvawakaita chinonzi kutomba hakusi kumbunyikirwa ndizvo kakura ini chandauya kuwira mhosva yekuti wakaisa mushonga mushopemu ndizveri ndizvoka ini chandikuramba kuti hausi mushonga saka ngazvibudisa pachano kuti mushonga ndibatwe nemhosva kana usiri mushonga handiyazoti handina kuisa chimushonga mhosva yakandidedza kuba ndeyekuti wakaisa mushonga mushoko memunhu chete chindwa mushonga wakaisa shuwa mune chokwadi muri nanga here katoprofita chiburisai pachena kuti mushonga wakati ndobva ndabatwa nemhosva pachena ndizvipe iwe izvi zvinhu hazvisi zvako hazvisi uri chiremba handisi chiremba kuizva wakazowana kuti zvimusango iri chitsaki pana zvinga zvichitsaki zvekungodhongo musango zai matoke pamba njera iyi ndeyezvirimwa chitsaki ichi chirimwa chitanda magoba ichi chekutochemba muti uchenjere kuti mari yangu ikudiaa asi kana achiti vanoenda kumataro kuvacheneswe ngawaende kana zvangonzi mushonga wakati munhu anokwanisa kutaura kuti mushonga wakati wairewa zvakati ndabatwa nemhosva ndatenda ndikukumbirawo kubvunza sei baba musina kugona kuchera mvura murwizi muchigubhu muchibva maenda nayo kuisiya pashopu yamarinda ndo zvandiri kumbira kuti mundibvunzirewo baba nekuti kana takatarisa zvinhu izvi isu wana chiremba uyu mushonga hausi munamato ba uyu uri apa uyu hakuna madzibaba anoshandisa munamato sei baba wasina kugona ba kuenda kochera mvura murwizi muchigubhu woenda kochigadzika mukati meshopu mamarinda semunhu anga ane chikwereti naye ndibvunzirewo ipapo dare musati mandipindura bababa muchabvunzwa nedare ndafara amwe mvura chitsaki miti dai ndakaya nemvura aigona kuseusake muchitsaki ndizoka chandafara ndechekuti ati ndiri chiremba mazvinzwaka ngaachivheneka taroti chiro zvekuti munamati munanga hazvina zvazvinoshanda kana kuti wakauya nemvura ineka kuti nditsanga godai ndakaya netsanga igoti wakatuya nemusasa saka zviripo wanaka zvanaka kuti iwo wati uri chiremba chiti taura kuti nhau ichii ikapedze nguva nemurume murume uyu kawa padava makamira nyaya dzavo dzemunhu tupedza nguva nemurume uyu murume uyu kawa ada kuita munhu akangwara yasina kungwara awa vari kuti vakatora zvinhu zvake apa mushopu meavo haana kugona kuzvibata pausha kuti azvibata akadaidza aya kuti vazvibate sachiremba avakutoda kutoita byforce kuti iwe zvibveneke uzvione kuti chii mutoita kumufosedza bveneka uone kuti chii iwe ndio wakauya nazvo andidi womira andisada kuti undipindure ndio wakauya nazvo iwewe uchiisa uko wauda kuti iwe chiribveneka iwe because vakabata zvinhu zvangu kakabva izvo akazvibata nesimba rake sekuoda kuti abveneke futi zvinhu zvake akutumani iwe hauna kumutumapo uye hasitoreto taura choko unongorura kumhanyisa zvisizvo
saka nyaya yaunoita ndokunga ndakatsanangura nyaya yacho anatouzindo zvandataura pandataura nati dare mawapinda muno ndati uchitaura kwete kuti taura zvandataura muno ndati chiiko pazvinhu izvi hazvina pikicha yakanaka izvoka pandiri kupisa neawa ndibe kuti iwewe inini wakatuma uyu ndizoka saka uyu handimuzivi andina uya wakatuma neuyu ndizoka ende iye first asati atokubata navanhu akatonditi uyotoende mapurisa akanditenda kutore zvinhu izvo zvandika ndikati ndiri kuenda ndikatsvaga mututu zveshuwa ndikasvika washandi wakanoziva ndakasvika iye bvatanga unyebonzveka zveka ochipedza ngasokuva ndizodanzoni ndakakutsvaga munhu akatsvaga munhu sei ndisina akadiusiya ndakafana ndege bo ndakaenda chakamutarisa kuti ande ndisina chitwa chii kwakuda nditsvage makosi wongo ruchidhire kontora mari iyeyu ndosaka akaenda kuta munhu asingaba aubati futi zvinhu izvozvo aunozitora mushopa izvi akazvitorera kupi kunze akaupindura pekuti mukwaoni akaupindura pekuti mukwaoni mabasa acho akafanana pamusoro ichanani ndaisatoziva ndakazoziva mushure mekunge tamboita imwe situation kumashure kuti basa ratinoita rakafanana ndoda kuti mundibatsire nditsanangure situation iyoyi kuna mama wekwasenzi wakauya kubasa kwedu zvikanzi ndakacheresa chibhorani changu ndoda kuti mundikonektirewo munoita mari tikati mama tinoita 2500 asi mari yamataura yakakurisa handinaba asi ndofunga nandi ndinogona kuwana hafu ndowana 1500 handitika wanonzi mai mareo gugu mareo ndokwanza kuwana 1500 handitika tikati togona kukuisirai mufanira kushandisa mvura mune muchi hatizoisi tengi netungsten mukazowana imwe tozoya toisa tengi nei netungsten asi mune muchitobatidza muchitoshandisa mvura yenyu muchitodiridza zvikanzi ndazvifarira saka ndoda kuti mundiitire patati quotation yatiri kupai inonzi 0.75 horsepower handitika ichauya ine masolar panels mairi yobva yaita pambu yacho patawirirana namama patasimudza mota pataenda kwaseze patatanga kuita basa tiri pakati pekuita basa wakauya vasvika pana vakomana vatinoshanda navo vakomana vemunomu kuda sanyangario pabharabadhi apa neumwe nyabesi neumwe wekuyo anonzi wepamunyarumvuruoko zvikanzi pambu yamuri kuisa idiki because chibhorani chinochi tinozoti tikazochidzikisa pambu yamuri kuisa ine head diki saka tipei pambu yakati kurei handitika vandafonero ndandisiri paground kanzi zviri kunzi pari kudiwa pambu hombe saka ndakufanira kutochinja handitika vatahaya mota vatachinja pambu handitika zvakureva kuti solar frame ratataenda nazo ratatagadzirisa harichashandi ipapo bhuzi raipinda masola mairi takufanira kuunza rimwe rinopinda matatu handitika right taenda taweredhesa solar frame masola taunza matatu tiri ikoko zvikanzi tengi netungsten chibva imangoya nazvo ndiyo avo chibva imangoya nazvo tengi netungsten tikati aiwa mama wangu atawana mari zvikanzi aiwa tokupai mari yacho tikati alright it's okay tichibva tauya nezvinhu bataisa tapedza mama tapedza basa mari yedu mari yabuda 1.5 po tatazowedzera ingazoita 1.7 plus yetengi iyi inozoita 1000 yobva yaita 2.7 anzi ndakakuti kutaurira wani pandakauya ofisi atana mari takazochinjisa zvikanzi ndeumwe munhu angarongopfuura nenzira inini izvo takangotaurirana kuofisi ndizvo handitika takazowirirana mama tikaita kanzatu imwe mari ikabuda handitika imwe yacho haina kuzotobvira yatombobuda asi takazoona kuti mama takutowa munyingidza nekuti tazowaisa pakona zvasina kuwirirana asi iwo ndovanga waya neidea wakomana wanotaura kuti mukomana uyu mufoni mangu dzakatonzi Mr. Mareo asi ndakazoshamisika zvichinzi haasi uka Mareo ndeukabona ndeimwewo situation yatinayo yekumashure ndokunga ndataura nyaya ichapera zvimwe zvese zvipamungurutaura indindati kana uribori rimare tati mumawapinda uchabvisa muko wako nokubhadhara zvinhu zvako takura kana zvichienda kuraswa
kana uchienda kobika zvakwauri, asi tati hatisi kuda kuzviona munharaunda. Hamufaniri kupipana. Kunonzi kupipana unokuziva ndokwawaita kupipana hazvibvumirwi pamutemo. Munenge muri vanhu vanowirirana, vatanai samari une mhosva yangu, mhosva yangu yakamira kana usingati ndakumangara mhosva iyozobhadharwa mari yangu. Kana ungatora $10 wozobhadhara ya $20 kana $40 kana $100 because ine interest. Apa ndo wakutobhadhara munhu kumutadzira kwawaita. Ndo watomutadzira wotobhadhara. Isi tatataura sedare. Ungadai utochema chichemo chako chekuti mutongo wevakura. Mutongo kwete kuti uda kusimudza maoko kuti haina basa nazvo. Ndo zvandaramba kuti pakati pedare hapanzarwo. Mutemo watinenge tichiisa muno mutemo ndiwo mutongo waunofanira kuteera iwe wotaura. Haungana mutongo wamaita wakakura. Ini ndinogona pakati totaurirana wonzwisana nedare. Zvinokwete kungoti hai ndoda kupikisana nazvo. Tati izvi tichizvitora zvakadari so zvoenda kumusoro. Unonzwa zvaunotemerwa iwe kuti uri muroi. Isusu tati hatidi kusenzesa chisatanisi muarea. Hatishandisi chii zvinoitwa nemasatanisi. Iwe uri munhu woita chisatanisi chekuda kuuraya vamwe vanhu. Ukauraya vamwe vanhu unogara nani? Ane nyama inodyiwa iro. Wakomana hamedzangu, ngatiite tichifunga. Kufunga chaiko chaiko. Saka tatitata sevanhu takagarisana ngatiite tichifunga kuti asi ndikataura bhira kati noumwangu anonzwa sei. Iwe ukatanga wazvipinza ndinogumbuka usaburitse mazwi iwayo ndokuti watozviona kuti ndinotanga kugumbuka kuiye anozosvika baba. Vane nawe wapita. Utatuita basa bicheni. Paina nditi ina ndisena ndina basa ndoenda ndina company ndoita zvokurima chete. Pambu yo ndiyamwe pamwe. Andina chandoita nditi andina basa ndoita. Dare Ende condition iko mari uyo. Ndinda katenda kushoka ni kutwa basa ndinda katenda ndikakotwa kushoka kwa nende soko mari yo. Aiwa. Vopio basa. Ndenda ndenda iwa pa ndenda pa basa. Ezi yako yoita idambura. Zvatataura muno ndozvitori zvinotoitika zvaunofanira kugadzira. Tatopedza neti. Ndine pandika mudzidzisa. Aiwa tikatati Baranda ndonda zvizo kumataura kuti darapira ndizvo makoma ndizvo. Asi ini ndorechokwadi zvinhu izvi ndikazvitora ndikaenda nazvo kumba kwedu nditika mangwana zvikauya zvikanzi ushuwa wakaisa mushonga hazvichabudi pachena zvinenge zvakawanzika ndizvo kana ndoda kutaura nyaya ndafamba imati mushonga wakaisa ende iye ari kumushonga ndizvo kana ndichazvitora pachena wozitozoda kuti mushonga panozonzi mushonga kana kuti hausi mushonga panichazvidini ndikadzima ndazvitora kuchanzwa pachinji izvi handizvitorisa zvapasi handizvitorisa zvapasi onzi chii zvinosara zviri mumwiri. iye akazvitora akazvori ngadzoseri kwakato hazvisi zvakika ngadzoseri kwakazvitora pamusoro idare ndanga ndichiti hangu hazvitenderwi. Tinenge pakutarisana pamaziso tinenge tiri kuona unge takaenzana pakukura. Kana isiri mhosva mangwana zviri nani kuiswa mujeri hazvitenderwi pabasa rangu. Kana wati mukadzi haasi awo asi maoko awo ari apa ndakasununguka kudzoka nazvo kumba simudara muzozvione tinozongoona zvazvinenge zvaita ipapo ndinotenda chete. ipapo ndinotenda Mukadzi wari kuramba kuti haasi wavo here nekuti pane mashoko ambochinjwa achinzi sei wakazotora zvinhu zvisiri zvako. Ini mutemo wangu wekuti nditore zvinhu zvinenge zvisiri zvanguba
nekuti munenge makanganisana tichimirira kuti ndiri muyananisi pakati pevanhu vangani wairi, asi pakuda kuyananisa ndiri pakati pavo panenge pane kakuda kuchipisana. Handitori zvese bandinohafura, motora mudziyo yenyu moenda nawo. Ndinohafura zvimwe zvacho ndezvenyu. Mudziyo iyi ndei. Wakatora rupazi ndaipa poliseta. Kana wazvitora ndiwa kumukadzi. Radalira kuda. Inini ndichazoda kuti kana zvabudiswa pachena kuti mushonga ndopa zvinonzi ndezvangu. Izvezvi kana zvisati zvane umbuwo hwakazara. Iye ndiye anozoka kastora. Guys, kana aona zvamuremera ngadzosere pakastora. Kana aona zvisingainezi chinezi andati ndichireba ngabudze pachena kuti chii. Kana uine kugona kwaunoita iwe kumatare kwekuti ndizoone something maererano nezvinhu zvandinoda kunotora woenda nazvo woita zvaunoita. Endai munoita baba. Noteni. Tosangana kana muri muchadenga kana muri tosangana. Ini ndanzwa Simba ari kuti wakafonera kuda akati zvinhu zvangu kuti uzvibate, tora zumbani, tora chiyamino zvakanzi asanganise ndokuti ugone kuzvibata zvinhu. Saka kana zvazvisina zvazvazvida kuita zvazvinei kuti azonzi maoko ake atanga ageza. Zurira kuti zvine zvimwe zvinhu zvazvazvinazvo. Ko right, iwewe kuda uchabvuma here kuti iwewe Simba achiite izvozvo kuti agone kubata zvinhu izvi. Chakambowa Simba kuti watapechi. Saka zurira kuti zvinhu zvinechireko izvi kana zvine zvaangataura kuti zvipinginurwe. Azviregi kuti Simba rege kuzviita. Ngazvitange zvabva pachena uyu kana iri mhosva. Chichazoitwa izvi. Kana iri mhosva. Ivo kana vanobata ari Simba rekuita zvese zvavanogona nezvinhu izvozvika ngawaite. Tosangana mumvura mumhepo muchadenga zvese. Ndakazvimirira. Tinotenderera dare. Ipai munhu mudziyo wako. Ipai munhu mudziyo wako. Ina ndinozwa nani chibona. Ivo uzokoka Ipai munhu mudziyo wako. Akakutuma ndiye ipai. Kana kuti dzosera pakazvidini pakazvikora. Asati kubata mudziyo wako. Munhu ngabate mudziyo wako. Ngabate mudziyo wako. Rega ndikuze. Marinda ndakamuti ndiri kuya kotora ndizvoka akati haya bike ndikahaya bike ndikabhadhara bike iye ati ndinobhadhara obva pega vharegera kuya ndasonduzota ndizvakazotwa nomunhu ini ndikuzoti kana zviri zvangu zviri kwekuko kana ndichida kuzonozvitora ndokachanozvitora ikoko kwandakazvisiya ndokwazviri ndozvandikuziva azvisiko handikabvira ndasvika munhu inini zvangu zviriko kusoro kana zviri zvangu. Hapana pasarira mambo, asi taakutinetsa ndechekuti munhu angari kuita usumushonga sei akuramba kutakura zvinhu zvake. Isu tauya kugurunura mukadzi wake kuti atakura aende naye kumba, asi munhu akuramba mukadzi wake asamboti mukadzi ni wangu. Saka zvinhu iwewe ndiwo wakazviita ndiwo wakazviisa. Saka wewe zvinhu zvako hakunzi chitora zvinhu zvako. Anepandira kuti ipambira panzo zvantaura. Saka uda kuti izvo ichokwadi izvoka kuti zvinhu ndingi akazvitora ndika asi chandoda kuita ndekuti vakadeedza uyu kuti atore uku inini ndakauti ndiri kuya ndichitora ndiye akamudaidza handisi ndakamudaidza ende ndakaendawo kushopu kwake ndikaita kuti ndizvitore iye bvaanzvenga iye bvaazozvitora gunhu naso chiodo ndipira kunoku ini zvangu hazvisi kunoku zvangu zviri muku mazvinzoka ende izvi handikwanisi kutozvibata zvisati zvabudiswa pachena kuti mushonga here kana zvausi mushonga kana uri mushonga vandabatwa nemhosva yangu kana usiri mushonga handina mhosva ndondikadzima ndazvitora zvichanzi wakanochinja zaire harisisiriro ngazvitange zvachekeswa first ndizoti ndine mhosva kana kuti handina ivo vatanzi ndikaenda nazvo ndichaita zvandinoita ndizvoka tozoonana mberi ndozvandati ndatenda hangu because wagona kutakura savera chiita nhau dzacho tosangana pane zvese zvino zvaunoda kuita kozina nomutumwa akatumwa neuyu ina handikuzivi iyo ndo wakatora mukadzasiri wako andika ukanochengeta ndiwa kumwese uri kukanani nhumbu wakagara naye makore makare kukanani nhumbu wonditi o inomukadzari mufura uyu ndiye kuoneka naye
Iwe uda kufunzirwa mukadzi wako namari. Pandakamusiya ndikasiya mukadzi wangu ndikadhamba kunyanga hauine uchidikira kunoti ndee mukadzi wako paane 5 months wangoichitine ndiwo yakamutora akamuchiwa ukaona kutsvuka akatora Pamboramba pekutanga pamboramba. wakasimba handisi kuzviramba but handipiri kunowa yangu ndikuzoti zviri uyu kana akuda kundibvise zvinhu achandideidza kwandakazvisiya ndidika ndosvika ndotora ende iye pekutanga handina kuramba kutora mushoko wake akati nditi huya ndikafonwa nemapurisa wakanditi kuda wozwa ndondiziva mapurisa wakati kuda ende unotora zvinhu zvipi zvausiya ndikandipia makusenziwa nzi naye uyu ndiri kubhadhara ndakabhadhara ndikachasa mudhu wangu ndikaenda koto ndikasvika vashoko ndikashanda kwanda vandasvika here vaatizaiza panzveka hendi kukati hei moti yapera fiwo vandasvika pakudzoka ndichibhadhira mudhuru iwowo futi $10 ndikadzokeswa inini nhasi vaoni kudzoka ndizvauya nhingi futi ini zvangu zviri kumusoro ndichazoenda handina kuti asi zvangu ndati ndezvangu asi nzvimbo yazvinhu haisiyoba Asi uda unozvitorera panzvimbo yako. vandakazvisiya ndinotora ndokazviti Asi kuti zvazouya sei? ende chandinoda kukudzai ndechekuti handizvibati futi zvisati zvapuruvwa kuti mushonga anofanira kutaura afanira kubva kuti mushonga wakati ende unoshandei ndobva ndabatwa negoshana kana musati matanga kuti mushonga werudzi ende unoshandei handina mosha Mambo saunyama. Nyaya yedu inonga mama ndipasisa kare. Mutaenda uya nanda kufuna Sorry, regai nditaure chidimbu-dimbu zvekungoti bvabva. Ini ndauya kusalenda mukadzi asiri wangu mukati medare muridzi wacho achitanga. Ndosaka ndiri panapa. Saka kana mukuti nyaya yapera inini ndakumura majoki ndakumura madomu. Jomba taidzorera kubva kuna Marinda ichibva yaenda kumudzi wemukadzi. Saka tati manje muridzi wemukadzi ndiye akuchitaura zvaari anodhisaidha maererano nemukadzi wake. Ndakutakura mukadzi wangu aiwa mukadzi wangu hazichadipa ndamira ndakadari zviri kwaari muridzi wemukadzi nekuti abvuma shuwa kuti mukadzi ndoano ngazvipere tione nyaya kuti apamhati awa tichitaura ndapanza kwamataura ini chandarama chekuti chakuigira mukadzi uno ndozoti mukadzi wangu anogara kuwako kuti handisi ndakamboita unotorera mukadzi wako iye kana ari kunoti haachazvigoni iye akati gora naye andizvere kana anoti akumurembera ngaadzosere pakadini paakatora kana pazonzi ashayiwe kuenda nditi chazoenda kutora inini kwandakamusiya ndikudini zviri kukuziwa inini kana madzoserwa mazinzaka mozonditsvaga inini uchiti zvinhu zvako zviya zviya chiuya izvi handitori zvisati zvacheneswa kubudiswa pachena kuti mushonga ere kuti chii handidi kunyemerera amberi pamwana kudai handibati ndikadzima ndazvitora izvi hapasina chokwadi chichabuda sekuchengeta kwavangoita itotauti hazvangu asikuno handichandobva nacho kuno asi dai kwanza handei kunyanga unotora zvinhu zvako taitoenda izvezvi ngo ndokwandakazvisiya ndizi ndozvitora pazvitakazvisiya kana zvichibva zvacheneswa pazvacheneswa ndizvo asi pari zvino handibati kana zvisati zvabuda pachena kuti chii ende mushonga ere ende rudzii mazvinzwa kuno handida kuita ichi handina kuenda chirikuda chandauya nacho ndochandikudzoka nacho kwairi kunyatsokuenda kurikuona zvaakunena zvekuti pakati apa pakutoita separi kudarwa ruwengo dambudziko rakuiti uya ari kuti mukadzi wangu dzorerai pamakamuisa uya uchatora panzvimbo pawakatorera mukadzi wemunhu
pane umwapo unomukandasana womisa padhoo, wamisa padhoo ari mukati achavhura dhoo ako muda obva aona kuti kumenyunudera mabhebhi mauya nayo ikonere nyaya chekwaii. Saka ndoda kukuonesa kuti upaone pano ndinataurira kuti iwewe kana uri munhu anoona panapa kana kutaurira chinhu chipikisa uchiita nharo tinokutumira mberi tokupa judgment. Zvatanyora papepa ndo zvinokusungirira noti inini ndokuti ndo zvichaverengwa papepa ndo zvichakusungirira kana kuri kuenda mukoti wakutoenda kufunga wotoiswa tena. Saka ini ndati handidi kutaura zvakawanda ndoda kupungura ndichitaura ndekuti vakomana madzisai zvinhu ini kwandiri ndapedza. Iwe chandakupa mutongo wangu wekuti ndiri kuda mombe pano chete handina zvinhu zvindekuti zvakaita izvi ndakazvitarisa zvakatoshata. Ndo mutongo wangu ndapedza nini ndima kuziva kuti vanombovuka kuita saka ndeiwana baba handinayo nambotaura apa nditi dai kuri kuchema kuti uri kuchema ndadhurwa tichitaurirana imimi apo munowirirana mojoinerana apo uyu ndiye ane mukadzi uyu ndiye chikopa maakubhadharana handinowana. ndikuona kuti nyaya iri kutoita ichitorema. Chandatoona ndechekuti chiwanhu chiripo handitika awati hapana zvazvinoreva, hapana zviripo handitika. Inini ndachikumbirawo kana wachigona wanogona kutinyorerawo papepa kana muchibvuma kuisawo chidhindo chenyu kuti ataura tiri muno kuti hapana zvazvinoreva, nekuti tinozodzoka yekwana yakapanga yakunzi kune zai rakasouya, kune njera yakauya. Kana wati hapana tinoita kukumbira kuti mutinyorerewo pasi motaura kuti hapana mambo kuti dini, kana tokumbira kuti isirachiti Mugara nepepa racho. inini pepa ndo randichagara naro ndorekuti ukazonzi kune chikwambo chakaiswa mumusha menyu handitika ndinogona kuuya kuti mambo wakandipupurirawo kuti hachisi chikwambo. Izvi zviramba izvi musi wakati mambo wakatonyora kuti hachisi chikwambo nekuti ndo zvaangata. Ini ndozvinotara pandakata sei pandakazviisa saka nyaya yacho haiperi maiyo yaperi yatopera pera kwayo ava vangu vati zvandakaita sei ndati kutora uyu mwana uyu anditi zvinhuiiaaa zvazviite sei ari kusha ari kuti iye akatomukutu sakana kuti kufamba ati izvo nevamwe vandakabvunza vakati chitango chemabwe tonoa kuti kutama aibva tishoneka pakatama icho zai nenjera iyi nichangameka ndizvona kuti njera nezai tiva kuti chenesai zvinhu izvozvi chenesai kana kuti ndichirembawo here kuti chazvinyatsoziva asi zvinhu izvi zvaifanira kudzoka kumudzi wazvo uye hakunobata zvinhu kwezvezvai avakazvibata ava vakati mwana aoti uya utore zvinhu avakuramba kuti zvinhu zvacharitora tingatongwa sei imidadizenimaisa
zvinhu zvacho hamiri zvichienda nawo here kana zvichatorwa nawo here yabatibwa Kati muridzi zvinhu anotaura zvinhu zvake nekuti anoziva kuti hapana zviripo zvinhu zvinde zvangu hapana chitsangu chemagu asi tichitsanangura panhoroondo chaiyo mama taakudzika-dzika tobva taziva kuti icho chiruko icho chakaita chipeperi tine zvatinoreva icho kutama kusagarisana kungopfukidza paumba ndizvo zvachinoreva icho chiruko icho kwakuuya zairi rinoshandiswa nemakore vanoteya mheni vanoita sei vanoitisa manyoka izairi njera iyi injera inoti ikamwaiwa inoputika yaputika kupenga kwepfungwa munhu wamedha akutomhanya nyangwisa musha ihama waakupenga nenjera iyi chitsaki icho chakagara zvinhu zvese icho chinoreva kuti izvo iwewe wato chinhu chabvunurwa hausina kwekwenda hauna pfungwa ndizvo zvachinoreva saka unoona aita achizviziva sandakaiwa gadzirirai mutakure zvinhu zvenyu inini handina kuramba asingati zvinhu izve so yamho kuti ndakaisa mushonga ndizvo handitori paichenifo izvo zvinhu zvikai zvisimuke zvibva papinde wavo ndikuonaatarerinenge rida kuti dhonze ndiri kumbirawo kuti mundibvunziro baba bore kuti uko hakuchaiti kudzotsera kwatakazvitora wakasununguka here kuti tiende nazvo pamba pavo tiwatambidze pamba pavo nekuti uko kuti tichadzoke nyaya icharamba ichidhonza ichidzokera futi kuno because tikaenda nazvo kwakatamisiwa uyu achaenda kupolisi polisi ichatidzoka kumatare echiwari saka ndiri kumbirawo kubvunza kuti baba bore kana wakasununguka kuti tiende nazvo pamba pavo tiwatambidze pamba pavo tinoenda nazvo tichisvika nazvo pamba pavo zvemangwana tinosvika nazvo pamba pavo towatambidza pamba pavo wakasununguka here izvezvi taakuti takumbomirira decision kubva kuna baba bore sezvo hawo wasiri kutenda kuti wakaita mhosva mushure mekunge watadza kufunga kuti tinogadzirisana nematarwata kana uri kutenda kuti tizvitakure tiende nazvo kumba kwawo ndakasununguka ndiripo ndinongoenda naye akandidaidza wacho marinda wacho tobva taenda towatambidza pamba pavo wakasununguka here izvozvo izvi handina dambudziko nazvo kuzvitambira asi ndati izvezvi yamhosva kwazvinzwa here yekuti ndakaisa mushonga zvinhu izvi handizvitambiriba tisati zvacheneswa kuti imhosva aipiba chii wazvinzwa kunze kwekuti kana zvanzi zviri kwazvakasiyiwa wobva wachitangira ipapo uchiti chiuya utore zvinhu zvako tochitangira ipapo bcause izvezvi kuri ndikaisa mushonga ndika kutonzi mheni uyu akati ichimupara ende chakatoparara shuwa ndika handikwanisi tozvibata zvisati zvabuda pachena akatobva here kana akabuda imhepo dzekwake dzakamubudisa kana dziri ichiri ichi ngazvitange zvabuda pachena kuti ichi ndo chakamubudisa ndika ndobva ndaripa kana zviri izvi zvakaburitsa ndinoripa ndo zvandati ngati handibati zvisati zvachenikwa kunzi ichokwadi ndizvo zvakaburitsamuri wacho nyava kumana chifambai muri pamwe makadari kana muida mupurisa tokupa mufamba muchitarisa zvinhu zvinyi Kana judgment yapera zoro tapedza simuka